Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo domboni wikende ndimwimo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tabu unganyara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa andichina zororo ndotsamira kune mwika ngandinzwe imwimotiti ndinokutungamira. Kwazivai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi naPastor Caston Betera veku Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Chaora ari kutiisira musign language. Mufundisi, kwazivai vateereri. Kwazivai vateereri, welcome to the program The Second Coming of Christ. Tinoda kutenda hurukuro yetinayo nhasi musoro wenyaya unoti tichiri muna zvakazarurwa. Bhuku razvakazarurwa. Right. Okay. Tichirimo muna zvakazarurwa. All right, Pastor. Yes. Musoro wenyaya uyu mufundisi. Kawiro kawaita vateereri vanga vakubvunza. Okay. Kuti tichiri kudzidza bhuku razvakazarurwa here? Okay. Nechikonzero chezvidzidzo zvakati kuti zvataita pamashure apo ekuti pamwe chidzidzo chaigona kupera tisina kumboverenga kana vhesi rimwe chete rinobva kuna zvakazarurwa. Saka vanhu vanga vakubvunza manje kuti zviri kufamba sei, takatopedza here bhuku razvakazarurwa. Okay. Ndosaka tati tichirimo muna zvakazarurwa. All right. Now regai tuverenge zvakazarurwa 1 vhesi ya1. Zvakazarurwa 1 vhesi 1. Zvakazarurwa zvaJesu Kristu zvaakapiwa naMwari kuti aratidze varanda vake zvinhu izvo zvinofanira kukurumidza kuitwa. Akazvituma nomutumwa wake ndokuzivisa muranda wake Johani. Zvakazarurwa pamaverenga hanzi ndezvani? ZvaJesu Kristu. NdezvaJesu Kristu, yes. Kureva kuti nyaya dziri kutaurwa mubhuku razvakazarurwa inyaya dziri kutaurwa pamusoro paJesu Kristu, kana kuti pane dzimwe nguva ndiye Jesu Kristu ari kutaura nyaya dzacho. Right. Asi dziri kubva kuna ani nyaya idzi? Hanzi dziri kubva kuna Mwari. Dziri kubva kuna Mwari. Yes. Right. Zvichienda kuvaranda vaKristu. Yes. Saka zvinhu imeseji iri kubva kuna Mwari. Ichienda kuvaranda vaKristu. Right. Iri kutaura pamusoro paKristu. Right. Asi kuti iuye yakatumwa, manzwa kuti yakatumirwa nani? Hanzi nengirozi. Kusvitsa kuna Johani. Usadhaute zvako. Ndinokuitira kuti tifambe pamwe chete. Saka nyaya dzacho dzakatumwa nemutumwa. Now unobvumirana neni Betera kuti munhu ari kutumwa nechaari kutumwa nacho chacho pane dzimwe nguva zvinodaidza kuti meseji yacho inoputirwa sei? Packaging the message. Okay. Saka nekuti iri kutumwa nemutumwa, handiti wazviona, ine chekuita naJesu. Meseji yacho yakabva yaputirwa. Dai yanga iri tsamba, kwaimbonyorwa tsamba kaya. Taiti yakaiswa muenvelope yakaita sei? Meseji yacho. Zvino pana patiri mubhuku razvakazarurwa unoona kuti meseji yacho yakaputirwa mumifananidzo. Okay. It is packaged. Iri kuya message iri in
mifananidzo, images, symbols. Masymbols, that's right. Okay, okay. That's right. Yeah. Anditozvona. Saka yakaitwa nemasymbols. Okay. Yakaitwa nemifananidzo. Hapazi pese of course pekuti kana uchiverenga muna zvakazarurwa unoona iri mifananidzo. Okay. For example, paya paanoti ndanga ndiri paPatmos. Iye Joan. Hausi mufananidzo unoda kududzirwa. Because Patmos itori nzvimbo. Inzvimbo yaitoveko. Saka kuti ndandiri kuPatmos munongoti awo paya pachitsuwa chiya. Okay. Anditi mazviona. But kune dzimwe nzvimbo dzakawanda. Okay. Message dzacho dzinopakejwa zvekuti zvataurwa masimbo zvinoda kududzirwa. Zvinoda kutodudzirwa. Okay. Anditi wazviona. Now pane madzidzirwe manje atinofanira kuita bhuku razvakazarurwa kuti mifananidzo iyi ibude ijeke. Okay. Nekuti zvanzi Mwari Kristu ada kuzivisa varanda vake zvinofanira kuitika. Saka message kana yasvika munhu anofanira kuinzwisisa. Because ida kunzi vanhu vazive. Saka kuti tinzwisise tigoziva pane madzidzirwo ainoitwa. Saka muri kubvisa here pfungwa yekuti bhuku razvakazarurwa harinzwisisiki? Iyoyo pfungwa haitoripo, nekuti dai risinganzwisisiki munhu angagotumira vanhu chinhu chisinganzwisisiki iye achida kuti vazive. Hazvimeke sense, hazvipindirani. Ada kuti vazive zvinhu zvinoda kukurumidza. Saka ungambotumira chinhu chisinganzwisisiki pakadaro. Saka it means kadzidziro kanoda kuzikana. Right. Kuti rinodzidzwa sei. Unoziva kuti kuno vamwe vanhu vakaramba umwe usavi nekuti vakanga vasina kuziva mabikirwe avo. Saka vangati achite kandi mabikiro. But ipapo pastor, kadzidzirwo kacho kuvateereri vanogona kuzogashira sei kadzidzirwo kacho kachibva kwamuri imimi? Aiwa, kasi kubva kwandiri. Kutanga riri kasetu. Because kamukati pane kadzidzirwo vanhu vanenge vakuteerera kuti gatinzwe kuna pastor Rhodzi vatiudze kadzidzirwo kacho. Saka zvinopedzisira zvacreata kuti kukauyawo mumwe womudzidzisi anosikotaurawo kuti aiwa rinodzidzwa so. Pastor Rhodzi vachitiwo so. Pane here one way? Nzira yatiri kutaura iyi haisi yekudzidza bhuku razvakazarurwa chete. Okay. Ndokadzidzirwe kanoitwa shoko raMwari. Okay. Mabudiro azvinoita pana Isaiah 28 verse 10. Isaiah 28 verse 10. Right. Nokuti zvinongoti chirevo pamusoro pechirevo, chirevo pamusoro pechirevo, murayiro pamusoro pemurayiro, murayiro pamusoro pemurayiro, apa zvishoma napapa zvishoma. Anditi uri kuona. Hanzi torai chirevo, munotora chimwe chirevo apo. Anditika muverenga murayiro apo, munoverenga murayiro apo. Zviri kutaurwa panapa naIsaya. Parikunzi chirevo pamusoro pechirevo. Chirungu chinoburitsa zviri nani. Chinechiti text upon text. Right. Kureaka kandima. At least katauriro kako kanoita kuti zvijeke, especially kuvafana wako vechidiki. Saka zviri kutaurwa panapa ndezvekuti kana muchiverenga shoko raMwari zvinoda kuti verenge ndima, munotsvaga imwe ndima iri kutaura pfungwa imwe chete iyoyo, kana kuti ine mazwi mamwe chete iwayo. Munotora imwe futi apo modziisa pamwe chete muchiinzanisa, muchiona kuwirirana kwadzo, kudyidzana kuripo, ndo zvinoita kuti nyaya dzacho dzinyatsojeka kuti bha. In other words, muri kuti padzidziso yeBhaibheri mutenda haagone kumira nendima imwe chete. Kungomira nevhesi 1 womhanya narero, aiwa unomhanya kusiriko. Unoti wariverengaka wonotsvaga amwe mavhesi anobatsira ipapo. Nekutaura kunoda kufanana, kana kuti ari kutaura nyaya imwe chete iyoyo, kana kuti ane mazwi mamwe chete iwayo. Saka paunenge uchimainzanisa uchitsvaga kupindirana kwawo, zvinokujekera kuti kana tiri panyaya yevakafa, shoko rinoti kana munhu afa aenda muchimiro chekurara haachazive, anoramba akarara kusvika panguva yekuzomutswa kwake. Fanika example yamabva mataura ameno kana zviri kwamuri vateereri makambonera kuti panyaya yechimiro chewakafa ukangomira netsamba riya raRazaro nemupfumi parable iyayi, wobva wangoti aiwa kuri kutonzi akaenda kudenga mumwe akatonotsva paakafa.
ukamira netsamba iroro riri rega unobuda nedudziro isiriyo. Right. Ndozviri kuedza kutsanangurwa namufundisi. Ende kune vazhinji vakatorasiswa neiyo yawataura iyo. Handitika. Saka inoda kuti moiinzanisawo nekunana mabasa 2 kunonzi Dhavhidhi akafa Right. akatorara ari muguvana nhasi haasati aenda kudenga. Monoinzanisawo kumwe kuna Mapisarema ndakatomirirawo kuzoona chiso chenyu pandinomuka pakumuka kwevakafa. Muchidaro nyaya dzinobva dzati bha. Saka Isaiah 28 verse 10 iri kuti unonotsvaga kuna Genesis, womboenda kuna Jeremiah, Right. woenda kuvakorinde, kuna zvakazarwa Right. Uchienzanisa. Saka kana waakuuya manje kubhuku razvakazarurwa manje, munyori wazvakazarurwa anokutora semunhu ari kuziva izvi kuti ndokadzidzirwa keshoko. Ari kuassume kuti vanhu vaakudzidza bhuku razvakazarwa izvi vaakuzviziva. Saka pamwe pacho unoona anongokanda shoko rimwe chete kana mutsara umwe chete asingatsanangure. Saka iwe unofanira manje kuti utsvage muna zvakazarurwemo chichiri kutaurwa panapa kana zvichinzi Zion. Kana uona kuti hazvisi kunyatsobuda muna zvakazarurwa, wodzokera kuOld Testament unotsvaga mamwe mavhesi kuNew Testament womati ese apa pasi bha. Ese kana apupurirana manje. Ko unoita sei kana Bhaibheri rako risina Old Testament? Ipapa nyaya ina kukwana kasiri. Because vazhinji veduka tine mabhaibheri anotangira pana Mateo. Because pfungwa iripo munoona ndeipi? Pane kakudena kazvinoita kunzonzi testamende itsva. Alright. Pakuti old zvinoita unge zvazvekare. Kunzi itsvaka unofunga kuti uri kufambirana nenguva. Aiyo, panotori nedzimwe nyaya dzisingafe dzakajeka kunze kwekunge waneitangira kuOld Testament. Okay. Saka zvinoda kuti Bhaibheri rose Old neNew Testament. Saka vateereri pakudzidzwa kwebhuku razvakazarurwa, pfungwa iri kubuda muchidzidzo ndeyekuti patine taakupinda mubhuku iri zviri kuita kunge zviri kuasumwa, zviri kuita kunge zviri kutofungidzirwa kunzi taakuzviziva kuti aka ndo kadudzirirwo keBhaibheri. Saka ngatipindemo tese tichitoziva kuti haudzidze ndima imwe chete yeBhaibheri iri yega, unoitsinhanisa nemamwe matexti nemamwe mascriptures, then pakadaro unogona uchipinda. Okay. Kana watozoshaya muOld Testament nemuNew Testament ndo paungati chizonotsvaga kuti maGiriki aimborarama sei, maRoma airarama sei. Woenda kuhistory manje. Handitozvona. Tiverengere zvakazarurwa 1 iyo vhesi ya19. Zvakazarurwa chapter 1 verse 19. Naizvozvo nyora zvawaona nezviripo nezvichazovapo shure kwaizvozvo. Akanzi nyora zvawaona. Mubhuku razvakazarurwa munotaurwa nyaya dzakaitika. Okay. Motaurwa dziri kuitika. Okay. Motaurwa dzichazoitika. Handitozvona. Hanzi nyora zvawaona ka. Ne zvawaona ka nezviripo nezvichazovapo shure kwaizvozvo. Kureva kuti mubhuku razvakazarurwa kana muchiridzidza nzwisai kuti dzimwe nyaya dzakatoitika kudhara. Right. Kune dzimwe dziri kutoitika muchirarama. Kune dzimwe dzichaitika kumberi. Okay. Saka kana uchiuya muna zvakazarurwa pfungwa dzako ngadzive dzakajeka. Okay. Usazongoti ukaverenga passage wobva wati ndezvevhiki rino pamwe inenge ichireva zvekare kana kuti zvenguva inouya. Saka izvozvo ngazvijeke. Muchaona kuti bhuku razvakazarurwa inhoroondo yechechi yemakristu kubva pakaenda Jesu kudenga kusvikira paanodzoka kechipiri. Saka history iyoyeyo yakaiswa muzvikamu zvinokwana 7 kubvira Jesu paenda kudenga, his ascension, right, kusvika paachadzoka. Pakati apa nhoroondo iripo yakadimburwa kuita zvikamu zvinokwana 7. That's right. Okay. Handitozvona. Saka zvinodzokororwa pfungwa iyoyi kakawanda. Pamwe pacho inonzi matsamba kukereke nomwe. Okay. So tikati 7 letters to the church. Tiri kureva 7 periods. 7 periods. Thank you. Tsamba kuchechi imwe neimwe iri period neimwe. Okay. Pamwe pacho unonzwa kuchinzi kuzarurwa kwezvisimbiso zvinomwe. 7 seals. Zvikamu futi zviya 7 zvimwe chete izvozvo. Okay. Pamwe pacho panenge pachinzi kuridzwa kwehwamanda nomwe.
7 trumpets 7 trumpets. kudimburwa kwenguva kubvira Kristu paenda kudenga Right. nhoroondo yese kusvika paachadzoka iyoyo inoganhurwa into those 7 segments. zvekuti uchaona kuti kana kanzi kutsamba kukereke yepaefeso inguva yekuti kubva kunana AD 30 kunosvika AD 100. Jesu paenda kudenga kunosvika AD 100. Right. Okay. Pouya tsamba kukereke yechipiri Smyrna AD 100 kunosvika AD 313. Right. Koya yechitatu kereke kupegamo ndo inobva muna 313 AD kunosvika 538 AD. Koya Tiatirawo inonotangira mu 538 AD Okay. kunosvika kunana 1517. kobva kwaya Sardis ndo inotangirawo pa 1517 kunosvika kunana 1755. kobva kwachiuya Philadelphia ndo yechi6 1755 kunosvika 1844. kozoita Rodokia ndo yekupedzisira kubva pa 1844 kunosvika paanodzoka. ozofanira achikubvunza chakundinakidzapo maroero amuri kuita madhete muri kuti here vateereri vabate madheti iwe akatokosha. Unoziva kuti chaakanakira kubata kune zvikuru sei vafana vechidiki kuitira kuti paanenge akuzoverenga kune imwe zvinobva kuti okay ndo nyaya iyaiya iri kunda zvakazarurwa. Hazvisi zvinhu zvengano aiwa, zvinhu zvinotori nemadheta akatoitika. Andinowapabata right. Saka iye nhasi toda kuti tiende pakereke yeSardis yechi5 handitika kunoti Ephesus vateereri kwoita Smyrna kwoita Pergamo kwoita Tiatira kwoita Sardis yechi5. Okay. Saka verenga pana zvakazarurwa 3 verse 1 kuenda pa6. zvakazarurwa 3 vhesi ya 1 to 6. Nyorera mutumwa wekereke iri paSardis uti, zvanzi naiyewo nemweya minomwe yaMwari nenyeredzi nomwe, ndinoziva mabasa ako kuti unonzi uri mupenyu asi wakafa. Pepuka usimbise izvo zvakasara zvakanga zvodo kufa, nekuti handina kuwana mabasa ako kuti akakwana pamberi paMwari wangu. Naizvozvo rangarira kuti wakagamuchira nekunzwa sei, uzvichengete utendeuke. Naizvozvo kana usingapepuke ndichauya sembavha, ungazive nguva yandichakuwira nayo. Asi una mazita mashoma paSardis evanhu vasina kusvibisa nguo dzavo. Vachafamba neni vane nguo chena, nokuti vakafanirwa nazvo. Unokunda uchapfekedzwa saizvozvo nguo chena. Handingatongodzime zita rake pabhuku youpenyu. Ndichapupura zita rake pamberi pababa vangu nepamberi pevatumwa vake. Une nzeve ngaanzwe zvinoreva mweya kukereke. Itsamba iri kunyorerwa kukereke yeSardis. Ucharangarira madheta acho. Sardis ndo yamatika pastor 1517 kusvika 1755 ikoko. Toda kutenda vateereri tiri pachidzidzo tichiri mubhuku razvakazarurwa, tichiri muna zvakazarurwa. Regai timbonzwa rwiyo toya toenderera mberi.
tinomuchingamidzai zvakare vateereri. Tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu tichirimo muna zvakazarurwa. Yes, Pastor. Ehe. Manga mati titangire pakereke paSardis. Right. Ndoda kumboita revision nemi. Ndoda kuona kuti paya hamuna kujuma here. Alright. Panda ndichikubvunzai machechi ari 7. Saka ndoda kuti mutaure chechi yacho neperiod. Alright. Ini ndiri chingoti yekutanga yechipiri. Pamuri kutotaura ka pano vafana vari kutonyora madetails iwayo pasi vateereri. Zvinokosha kuti vazoti patiri kutaura bhuku razvakazarurwa riri kutsanangura kubvira nguva Jesu aenda kudenga kusvika paachadzoka. Nguva yese history iri pakati apa inodimburwa muzvikamu 7. Alright. Potsanangurwa nhoroondo yechechi nezvaiitika. Saka ndoda kuti titange kuti zvibva zvabatika kuti kereke yekutanga yainzi kudei. Ephesus. Maperiod yacho ndo kubva pakaenda Jesu kunosvika pa-AD 100. Thank you. Yechipiri ndo Smyrna. Right. Ndo inobvawo pa-AD 100 kunosvika AD 313. Yechitatu ndiyo Pergam. Inobvawo pa-313 kunosvika 538 AD. Yechi4 Tiatira. Right. Ndo inotangirawo pa-538 AD kunosvika 1517. Right. Yechishanu ndo Sardis. Inotangira papi? Inotangira pa-1517 kuenda 1755. Right. Yechi6 ndiyo Philadelphia. Inotangira papi? Pa-1755 kunosvika 1844. Okay. Yechi7 ndo yekupedzisira Laodicea. Inotangirawo pa-1844. Right. Kuenda kunosvika pachadzoka Jesu. Machechi aiveko zviri literal, but mukunyorwa kwebhuku razvakazarurwa ari kutiudza nhoroondo yechechi pamaperiods ataurwa napastor. Saka mukudzidza bhuku razvakazarurwa tikati Church of Sardis, ibva yemazuva tiri kureva zvakaitika panyaya dzekunamata kubva 1517 kusvika kunana 1755. Pakanzi Church of Smyrna tiri kutaura zvakaitika kubva AD 100 kusvika AD 313 munyaya dzechechi. Maperiods I think pabatika ipapo wateerera. Right, ngatifambe pastor. Right. Takambokurukura kumashure uko. Yes. Nguva yainzi yema-dark ages kana mucharangarira. Ndo yakaitika panguva yetiatira. Right. 538 AD kusvika kunana 1517. Right. Inondopfuura hayo ichinosvika kumberi. Asi ndo payakanyanya kutsviriridza ipapo. Right. Saka munguva yema-dark ages chii chakaitika? Chakaitika munguva yema-dark ages ndechekuti nyaya dzekunamata dzakazanganiswa nezvematongerwo enyika. Okay. Pakuita sei? Pakuti chechi yaiti ikaparidza, vanhu vaimanikidzwa kugashira zvadzidziswa nechechi pachishandiswa simba rezvematongerwo enyika. Alright. Vanenge varamba vaitongwa nemirayiro, sekunge kuri kutotongwa munhu atadzira zvekutadza mirayiro yenyika. So the union between the church and the state was being used kuti state power ibatsire church kuti vanhu vagashire zviri kudiwa nechechi. Okay. Saka vanhu vakanga vasisangoparidze kuti ivhangeri sezvatiri kuita zvinezvi tinongoparidza agamuchira aramba. Okay. Asi ipapo waiti ukaramba yatoo mhosva kuchechi. Nditozvaona. Saka kune vamwe vakatourayiwa, vamwe vachiswa mumajeri nezvinhu zvakasiyana siyana zvakaitika. Nditozvaona. Chechi panguva iyoyo yaisangoparidza zviri mubhaibheri chete. Okay. Dzidziso dzacho dzakanga dzamonyoroka, dzatsauka kubva pane zvinotaurwa mubhaibheri. Okay. Vanenge varamba vachiti handizvo zviri kutaura shoko raMwari izvi, vamwe vaitongerwa rufu, vamwe vachiswa mumajeri nezvakasiyana siyana. Alright. Saka zvakatora nguva zvichiitika. Right. Kusvikira Mwari akazomutsa vamwe. Asi kuchechi kwacho kwaitodzidzwa bhaibheri. Bhaibheri raidzidziswa. Panguva iyoyo uchaona kuti bhaibheri ranga risina kuningirika sezvaraita mazuva ano rekuti unongoona chero munhu akaribata. Raisatotenderwa kubatwa neumwe munhu asiri mufundisi.
Okay. Vafundisi vega ndo vaibvumirwa kuriverenga. All right. Rakanyorwa zvakare nemitauro isingataurwe kumba. Mukuti kudi. Raive rakanyorwa nemitauro isingazikamwe navanhu. Saka rinoshanda sei muchechi? Raiverengwa namufundisi. Ndo vaidzidzira rurimi irworwo. Odudzira zvaanoda iye kuvanhu kuti vanzwe. Kwete zvariri kutaura. Inzwai zvandiri kutaura pasi. Ndiri kuti tomboti kuEurope vanhu vari kutaura chirungu. Bhaibheri riri muchilatini. Raitove muchilatini ka. Riri muchilatini. Raiverengwa here pamberi apo muchilatini. Muchilatini. Ko vanhu pavari kunzwa pachiverengwa chilatini voti vomirira manje mufundisi ane ofisi yacho kududzira kuti chilatini ichi chiri kuti zvakati. Utsotsi oraiti pamberi. Saka zvaizoitika manje Mwari zvaakazoita manje akazomutsa umwe murume ainzi John Wycliffe. John Wycliffe ndiye akaturikira bhaibheri kuriisa mururimi rwechirungu kuti riverengwe neEnglish muEurope. Anditwazvona. Ndosaka vazhinji vachiti kana vachitaura pamusoro paJohn Wycliffe vanoti hweva yeReformation. Okay, the morning star of Reformation. Right. Anditwazvona. Saka Reformation ichiuya yakauya inodaidzwa kunzi Protestant Reformation. Okay. Zvinorevei kuti Protestant? Zvinobva pavari rekuti protest ka. Kupikisa, kukakavadzana. Protest kupikisa. Right. Kurwisana nezviripo. Anditwazvona. Saka vanhu vakatanga kupikisana nezvaiitwa muchechi. Okay. Anditwazvona. Saka pavakazotanga kuzviverengera manje vana John Wycliffe vatungamira uchaona kuti akateererwa nana John Huss nana Jerome. Ndo vamwe vakamutevera iye achibva vachiti iyi ndo nzira yatofanira kudzidzisana evhangeri raMwari. Vakatozourayirwa kuperera kwavo muna Kristu. Vakomana ivava. Ngatichiverengai zvakazarurwa 3 vhesi ya1 na2. Zvakazarurwa chapter 3 verse 1 na 2. Nyorera mutumwa wekereke iri paSadhisi uti, zvanzi nayewo nemweya minomwe yaMwari nenyeredzi nomwe. Ndinoziva mabasa ako kuti unonzi uri mupenyu asi wakafa. Pepuka usimbise izvo zvakasara zvokongo zvoda kufa, nokuti handina kuwana mabasa ako kuti akakwana pamberi paMwari wangu. Now mushure uyu John Wycliffe aturikira bhaibheri ndobva kwamuka vana John Huss vana Jerome ndokuparidza vachiura. Shure kwavo manje ndo panozouya nguva iri kunzi kereke yeSadhisi. Anditwazvona. Right. Saka vanhu vanga vakuona chiedza chichiuya. Saka nekumwe kutaura pastor pamuruti kereke yeSadhisi ndo nguva yakabuda maProtestant churches. Right. Ndizvo. Exactly. Saka nguva iyoyo pavakabuda manje maProtestant churches vakabuda vachiti isusu tichanamata takabata bhaibheri chete. Saka vaiprotesta zvanga zvichiitwa nechechi yeMadark Ages. Right. Vachiti mimi bhaibheri mari shonyorora. Isusu toda kumira tiri pabhaibheri chete. Anditwazvona. Saka vaideedzera slogan dzavo dzaive dzekuti bhaibheri chete. It's okay pastor. Ndiri kufunga hangu kavara kacho pamatauriro akanoita nevafundisi vachitaura kunge chirungu kunge chiGreek vanenge vachiti sola scriptura. Vanenge vachiedza kureva kuti scriptures alone. Kungoda kumira pabhaibheri chete. Anditwazvona. Saka ndobva vatanga kuverenga bhaibheri. Ndo vari kunzi naJesu manje nyorera kereke yeSadhisi. Veperiodi iyoyo vari kuti bhaibheri chete sola scriptura yakupa manje pandaverenga vanhu vari kunzi uri mupenyu asi wakafa. Hazvisi contradiction here. Ndo pane nyaya manje ipapo kuti Jesu anobva ati ndatarisa mabasa ako. Kureva kuti emaProtestant churches haana kukwana pamberi paMwari. Handiri kuona nemhaka yei chii chiri kuitika panapa zveshuwa vati hatichadi zvanga zvichiitwa nechechi mumaDark Ages. Takuda kuenda pabhaibheri. Asi chavakaita ndechekuti vakatakura dzidziso dzakabva mumaDark Ages vachibva vapinda nadzo mumaProtestant. Ivo vaine bhaibheri.
ndosaka Jesu ari kuti muri kufunga kuti muri vapenyu asi makafa, mabasa enyu haana kukwana semuenzaniso. Pastor, Right. mukadaro manje ndozviri kutoreva bhaibheri. Aiwa, munaudzwa makurumidza kupindura. Ndati ndozvariri kutoreva here. Mangokurumidza kuti ndozvariri kutoreva here. Ndozvariri kutoreva nemhaka yeikastoni. Uchaona kuti maprotestant churches vakaenderera mberi nekudayira kuti munhu kana afa anoramba achiziva. Mirai muchikondinya pari kunzi asi wakafa. Inini maprotestant church ndoaziva pastor. Right. Ndosaka ndiri kuda unyatsobvunza ndozviri kutorehwa here because zveshuwa vakatobuda muchechi yemadhark ages. Right. Kuchinotangwa machechi aya anotonzi protestant pakuti vaiprotest vachiti izvi hatidi. Right. Nekuwanda kwavapa ndo vari kutoudzwa message. Ndo vari kuudzwa message. Kunzi uri kuonekwa kunge mupenyu asi wakafa. Chikonzero teerera kasitoni zvandiri kutaura. Right. Pane dzidziso dzavakabva nadzo dzavasina kunotsvaga kuti bhaibheri rinoti kudii pamusoro padzo. Dzavari kuramba vakafanana nechechi yemadhark ages. Okay. Mumadhark ages ndo makatanga kudzidziswa kuti munhu haafe zvekuti fi, anoramba achiziva kana afa. Ndo makabuda dzidziso yekuti kana munhu afa ari mutsvene anoenda kudenga straight kuparadhiso, kana akaipa kugehena straight, kana kupagatori ombobvura ozoenda kudenga. Right. Saka maprotestant vakabuda nedzidziso idzodzo vakadzibatirira padziri. Iro bhaibheri vainaro. Imwe futi yavakasimuka vainayo ndeyekuti mumadhark ages ndo makatanga kuchengetwa sabata remusi wekutanga wevhiki, resande. Vanhu vachisiya sabata raMwari remusi wechinomwe wevhiki riri mubhaibheri. Saka vakakondinya vakadaro nemamwe mazwi nekumwe kutaura. Reformation yakatangwa nevatungamiriri vavo vachiti bhaibheri chete vakaigumira panzira. Vaifana kukondinya vachitsvaga mubhaibheri kuti rinoti kudii pamusoro pevakafa. Ndosaka vanzi rangarira kuti wakagamuchira sei. Right. Kunzi makatanga imi muri pabhaibheri, saka rambai muripo. Exactly. Saka maprotestant mazhinji vakangogumira pakasirwa nevatungamiriri vavo. Vatungamiriri vaive correct but havana kupedza. Ndobva vasiya vati kuvanhu bhaibheri chete. Avo ndobva wangomira ipapo kwakungodzangosirogani nenziyo. Handiti wazviona. Saka Jesu ari kuti iye ari kunyora tsamba imanje kuti pamuri vakomana apa hapazi sefi, but ivo manjeka vanoramba vachiita ipapo. Ende ukatosvika muchechi unotoona muine mudhikoni, unotoona muine eredha, unotoona muine uyu, zvese zvirimo. Jesu akuti manje pana Mateo 7 pa 22 na23. Okay. Matthew chapter 7 verse 22 na23. Right. Vazhinji vachati kwandiri nezuva iro, Ishe, hatina kuprofita muzita renyu here, nekudzinga mweya yakaipa muzita renyu here, nokuita mabasa esimba mazhinji muzita renyu here? Zvino ndichavaudza pachena, handina kutongokuzivai. Ibvai kwandiri imi vaiti wokusarurama. Uri kuona manje munhu anoenda achiti ndaitove mudhikoni muchechi, handiti wazviona, ndakanga nditori eredha muchechi. Jesu oti iye makanga muri madhikoni asi hamuna kupedzisa reformation. Tanga tisingazivane because hamuna kuita zvaive mubhaibheri. Ko sabata remubhaibheri makarichengeta here? Handiri kuona pane nyaya dzacho. Chidambudziko rakaitika kukereke yeSadhisi pana 2 Timothy 3 pavhesi 5. 2 Timothy 3 verse 5. Vanomufananidzo bedzi wekunamata Mwari, asi vakarasha simba rako. Ufuratire vanhu ivavawo. Handiti rona. Saka vari kunzi vane mufananidzo chete. Zviri kurehwei? Vari kuti tiri kunamata, takamira pabhaibheri, ende zvishuwa vakaribata bhaibheri racho, asi zvariri kutaura handizvo zvavanonopractice. Pastor, ndoda kutaura nechirungu. Vateereri, message iri pakereke yeSadhisi is a message to the Protestant churches. It's a message for the Protestant churches.
ndagona wagona saka Mwari ari kuti pakatangwa nevatungamiriri venyu pavakangosiyira zvokuti dai vaimuka nhasi vaishama kuti komuchiri paya pegore riya sei. asi munozoti pamamuchitotaura apa ndatoonawo zveshuwa kuti maprotestant churches ndo paabarwa nguva iyi between 1517 to 1755 right. and exactly ndizvozvo chaizvo right. saka ndo kereke yesadhisi. Chimiro chacho manje kutyisa kwachinoita inzwa pana vatongi 16 verse 20. Judges 16 verse 20 akati Samson vaFiristia vasvika ipapo akapepuka pahope dzake akati ndichabuda nguva ino sepane dzimwe nguva ndikazvisunungura, asi wakanga asingazive kuti Jehovha wakanga abva kwaari. Anzi Samson akamuka asingazive kuti Mwari anga abva kwaari, kuti simba richiripo. Okay. Saka ndo kereke yesadhisi. Ivo vakafunga kuti tichiri pamwe chete naMwari. Havana kuziva kuti Jehovha ataramuka, kuti imimi mango mumufananidzo bedzi. Mane nziyo nemazwi emubhaibheri, asi kunamata kwacho hamusisina simba rako. Saka pastor, ngatibatsiranei. John Wycliffe akawisa bhaibheri rechirungu. Right. Kukaya naJoramu, kukaya naJohn Huss. Ndichashandisa muenzaniso waJohn Huss chete. Vaiteerera John Huss vakabva vapiwa zita rekuti maHussites. Ndobva kwauya ana Martin Luther vakapiwawo, vaivateera vakapiwa zita rine chekuitawo naLuther wacho, zvichienda zvakadaro. Pakafira nyaya yavo ndepapi? Ingonyatsotsanagurai tinzwe rumba. Vakasara vane mazita evakatanga zvinhu zviri correct. Okay. Asi havana kukondinya vachiumba pamusoro pechiedza chakanga chabaka muEngland. Saka havakatanga vadzitori mhare. Vakatanga aiwa imhare pamberi paMwari. Vakatanga zvakanaka. Vakateera ndo vakangosvikobata pamazita nemazwi. Havana kukondinya nereformation. Reformation kugadzira patsvaka. Saka zvaifanira kuramba chokwadi chichiumbwa panyowani. Saka have kutanga vakati wedwe izvi ndo zvatawana, but on top takupai Bible. Right. Bible and the Bible alone. Right. Chikondinyai makadaro. Ava havana kuzoshandisa Bible. Tiri muchidzidzo chiri kuti tichiri mubhuku razvakazarurwa. Iye zvinoregai timbonzwa rwiyo toya toenderera mberi.
tinomuchingamidzai zvakare vateereri. Tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu tichirimo muna zvakazarurwa. Tiri nazvakazarurwa chapter 3 patiri kuona kereke yeSardis. Muzvikamu zvapfuura zvabuda pachena kuti kereke yeSardis chikamu chenguva chinotangira 1517 kusvikira kunana 1755 yatinogona kuti the church of the Protestant, the period of the Protestant churches, nguva yeReformation, period of the Protestant churches. Pastor ngati continue tenderere mberi. Right, handei kuna zvakazarurwa 3 mutiverengere vhesi ya3. Zvakazarurwa 3 vhesi ya3. Naizvozvo rangarira kuti wakagamuchira nekunzwa sei uzvichengete, utendeuke. Naizvozvo kana usingapepuke ndichauya sembavha, ungazive nguva yandichakuwira nayo. Right. Pane zvinhu zvatoda kuti ticherechedze panapa zviri kutaurwa naMwari kukereke yeSardis. Hanzi unofanira kutendeuka. Kumashure ukwati ndaona mabasa ako haana kukwana pamberi paMwari. Right. Panapa akuti unofanira kuti utendeuke. Now kana muchidzidza mufundisi, yes, upenyu hwechiKristu ndehwekugara munhu achitendeuka. Upenyu hwechiKristu unogara kucherechedza panoda kugadziriswa. Angave mashandisiro andiri kuita nguva yandakapuwa naMwari mukurarama, kana mashandisiro andiri kuita zviwanikwa zveupenyu, pfuma nezvimwe zvese zviri kushanda pakurumbidza Mwari here? Pane pangada kugadziriswa here mumanamatiro andiri kuita? Namamwe manzwi munhu anofanira kugara achienda kushoko onodzidza shoko raMwari. Mwari, ndiratidzei zvandinofanira kuti ndinzwisise. Okay. Anditi wazviona? Yes. Mweya waMwari womutungamira. Kana azvinzwisisa anofanira kunamata zvakare kuti Mwari ndibetserei ndizvirarame zvandadzidza izvi. Yes. Kana achiti iye unofanira kutendeuka. Okay. Saka kugara uchingotsvaga pane paroda here kugadziriswa, pane panoda here kuti paitwe zviri nani. Pastor, muri kutaura ari nhasi. Ini ndiri concerned neperiod yatiri kudzidzai. Mataura mamwe mazita imimi, mataura raJohn Wycliffe. Ndiri kuya panyaya. Rimwe ramataura ndiani? Vana Jerome. Ko rimwe? Kunozoya naMartin Luther, na John Wesley, na John Calvin zvichidaro. Ndobva pazvarwa maProtestant churches. Right. Saka question yandandinayo pamuri kuti naizvozvo tendeuka, ndikuedza kutarisa neperiod ndeyekuti ko zvinoitwa sei kana nyaya yekunzi tendeuka yatouya too late, ndatoupa nechimwe chidanho. For example, ndiri muchechi pamwe ndatoo mudhikoni. Ndochikunja chandatoo nacho. Machechi akasiyana zvaanoita kuradza kuremekedza kuti munhu uyu apa nechimwe chidanho. Kune mamwe makereke unopfekedzwa, kumwe unogona kuitwa mudhikoni zvichidaro. Saka panoitwa sei manje pakuti bhaibheri riri kuti tendeuka but pamwe unenge wakatopfekedzwa? Kungoti unokanganwa zvaunenge wakamboverenga. Asi manzwa here mubvunzo wacho? Ndatounzwa ndasaka ndakutopindura. Handiwabvunza here kasito? Alright, taurai pastor. Ndiri kuti unokanganwa zvaunenge wakamboverenga. Okay. Kune nyaya mubhaibheri pane pakawanda panopindurwa mubvunzo wauri kubvunza. Okay. One good example ndeya Nicodemus. Handikana uchiverenga anonzi anga ari mukuru wavaJudha. Aive mukuru wechechi. Aive mukuru kuchechi. Akaenda kuna Jesu nemubvunzo umwe chete wauinayo kuti kana ndamukuru saizvozvo izvi ndakutomudare guru repachechi tinoita sei? Jesu akamuti kuti hayo pastor muri kupindura nemavhesi ikaka unoda kuti taure pfungwa dzangu here kasito? Ndakupai real example yemunhu atoo chimwe chidanho muchechi, whether mudhikoni kana kuti vatoo mai kana baba vakapfeka. Ndosaka ndati Nicodemus anga atoo mudare reSanhedrin. Okay. Dare guru remuchechi. Okay. Oenda kuna Jesu. Akanonzi chii? Akapindurwa achinzi chira Jesu. Saka mai zviri kuitika pastor ndezvekuti mandipindura henyu muchidai but chizivai zviri kuitika. Vanhu shoko vari kurinzwa but riri kuya too late because vakatopfeka.
kana kuti vachimwe chidanho. iwe too late uri mupenyu panonzi too late ka ndezvazotaurwa munhu afa demakataura nyaya baba vasati vafa last week vangadai vakagadzirisa but kana uchiri mupenyu haisi too late. But manje vanhu vari kutotadza kugadzirisa zvinodiwa nenyaya dzandatokuudza idzi. Ndosaka Jesu ari kuti kusanganure kukereke yeSardisi tendeuka kureva kuti gadzirisa panoda kugadzirisa. Inga ndiko Dhimasi akagadzirisa wani. Alright pastor, ndangoti muzesa mufundisi kuti munogona kuramba muchingotaura nyaya kuti tendeuka musiri kuziva vanodaroka ndesamambo uya akataura napo uya kuti waputsa wanditendeudza uchamuziva mambo oramba ari ngokuna mabasa waputsa wanditendeudza izvozvo hazvina mamaksi manje kudenga kupotsa wanyora anza iri correct hauwedzerwe macredit nazvo. Alright, ngatifambe handei nazvo. Saka panoda kuti munhu arambe achibatsirika, munhu ngaararame chiedza chaakazarurirwa. Ndokunonzi kutendeuka. Handiti wazviona. Hautongwe nezvausingazivi. Ende Mwari mukurarama nekunamata kwatinoita anogara achiti pawasvika apaka izvi wazvinzwa izvi. Ukanga wazvirarama okuzarurira zvimwe. Ukazvirara achingodaro ende hazvipere mukurarama kwedu. Saka Mwari anoramba vara rekuti tendeuka rinoramba ringoripo. It's a continuous. Why? Nekuti anoramba achingokuzarurira chimwe chiedza futi. Kana wachigadzirisa okuzarurira chimwe, otitendeuka okuzarurira chimwe zvichingodaro. Handiti wazviona. Tiverengere vaTesaronika vekutanga 5. Panzi futi pandima yataverengai ndinouya sembavha. Ndopatoda kuti timbotarisa pfungwa iyi yekuuya sembavha. vaTesaronika vekutanga chapter 5 verse 3. Kana vachiti rugare nekugarika, ipapo kuparadzwa kuchakurumidza kuvawira sekurwadza kwomukadzi une mimba, havangatongopukunyuki. Right. Nyaya yekuuya sembavha iri kutsanangurwa panapa. Unoziva zvakaitika pakaparadzwa Jerusarema. Vanhu vaidedzana rugare ngaruwande. Handiti wazviona. Kandi mazuva akatarwa ari kupera. Ari kuswedera. Musi wazvakazovawira musi wekuparadzwa kweJerusarema. Hanzi zvinouya sekurwadza kunoita mimba. Haitaure date netime. Inongokaruka zvatoita sei? Zvadaro. Handiti wazviona. Saka kana achiti ndinouya sembavha ari kuti panguva yausingafunge verenga pana 2 Peter 3 unzwe pavhesi ya4. 2 Peter 3 vhesi ya4. Vachiti chipikirwa chekuuya kwake chiripiko zvino, nekuti kubvira pakuparara kwamadzibaba zvinhu zvose zvinongoramba zvakaita sezvezvikenge zvakaita kubva pakutanga kwekusika. Rimwe dambudziko unoziva kuti vanhu vanenge vachikuti hapana chachinja. Zvekuti vanhu vanogona kuti vateerera uri kurodza kuti varume vanotaura mapoints zvavo. Wanotorwa ari mapoints. Vanotorwa ari mapoints. Because vamwe vanenge vachiona skiri dzekudhibheta. Kuti kovana ndevakabetera. Nozwa vamwe vachitaura kuti betera rokapanga achiri kuchikoro. Vachiona ari mapoints vasingaone kudzama kwenyaya. Nekupera kwaita nguva. Zvekuti kuvati nguva yapera vanongoti aiwa zvakangogara zvakadaro. Zviri kuitika izvinezvi hapana chinyowani. Ende vamwe chinovavaraidza sepana Isaiah 56 pavhesi ya12. Isaiah 56 vhesi ya12. Vanoti, uyai ndichauya newaini, tichaguta nezvinobata. Mangwana achaita sezuva ranhasi, zuva guruguru kwazvo. Urikuona. Vamwe vanototsvaga timu yemafaroke. Ituiwa. Iri kubvunzana kuti mangwana tikunonungira kupi. Ndakaona panogocheka vachitotorana vachienda ipo. Chinzi handidi kushaya paholiday. Unenge uri kupi holiday iri kuuya. Handitozva. Saka ndo zvinovaraidza vamwe kuvabvisa paseriousness yekunamata. Inodiwa naMwari. Kuenda kunodhakwa, kuenda kunogocha, kuenda kunofara. Handiti wazviona. But wakamboona here kuti vanhu vazhinji pavanenge vachidaro vachidhakwa pari kunzi naJesu hautozivi nezuva rekufa kwako. Zuva rekufa hapana norisi. Zvekuti umwe munhu paari kutsvagana kuenda kunodhakwa havasi kuziva kuti pautatu hwavo vachinodhakwa umwe wacho paanenge achibva ikoko kwavaswera vachinwa vachigocha haasvike kumba rinovira akumochari. Pastor Mzadaro munotyisidzira vanhu. Aiwa ndo zviri kutaurwa pandima ikunzi zvinouya sembavha. Because mbavha haikupe warning. Haikupe inongokaruka yasvika. Saka rufu hari kukupewo chi? Hari kupe warning.
in other words muri kutoti ukanofa ipapo chimiro choungori ichocho ndo chiri final ikaka ndo kwaunotongerwa uri handiti wazviona okay ende handiti takadzidza nenyaya yerutongo rwakatanga 1844 pataidzidza bhuku raDaniel kuti ruri kutoitika kaizvozvo iwo hapana anoziva kuti musi wakati ndo unogarirwa zita rangu hapana anoziva saka kana zvichinzi ndinouya sembavha hapana anoziva dheti rinogarirwa zita rake mudare rekudenga hapana anoziva musi wekufa 2 imwe yechi3 point verenga pana 2 Peter 3 verse 10 na 11 unzwa 2 Peter 3 verse 10 asi zuva raShe richauya sembavha naro denga richapfuura nekutinhira kukuru nezvedenga zvichaparadzwa zvichipiswa nenyika nemabasa ari mairi achapiswa izvi zvose zvazvichaparadzwa saizvozvo imi munofanira kuva vanhu vakadiniko pamufambiro wenyu mutsvene nekunamata Mwari andiri kuona zuva rekuguma kwenyika futi hapana anorisiva saka pane zvinhu zvitatu zvinoti kufa kwako hauzive dheti racho kutongwa kwezita rako mudare rokudenga haurizive musi unouya Jesu hauzive but zvitatu izvozvizvi pane chichatotanga kukuwira chichitangira zvimwe zviri inobva yaita kakutyisa manje inda panogotyise hairega kutyisa pasi because zvinhu zvese zvamataura izvi izvi zveshuwa zviri beyond human knowledge saka unobva ndo zvinozoita kuti manje ubvaona unge upenyu is useless dzimwe nguva zvekuti unonga kuona kuti because rufu zveshuwa runongostrika anytime handiti wazviona ndosaka vaTesalonika vekutanga 5 manje pavhesi ya4 iverenge unzwa vaTesalonika vekutanga chapter 5 verse ya4 asi hama dzangu hamuzi murima kuti zuva iro rikubatei sembavha handiri kuona nemhaka yei vateereri vari kunzi hamusi murima nekuti tatozvikurukura tazviverenga saka hapana anofanira kufutwa nezuva rekufa kwake nezuva raachatongwa kana kuti nekuuya kwaKristu chatiri kuzvidzidzira kuitira kupeputsana kuti tigadzirire handiti wapabata pastor ndinoda kuti mumbodzoka ndikuona nguva yedu yakupera pakereke yeSardis patirapa pakatanga the rise of ma-Protestant churches nedambudziko riri kuonekwa naKristu taurai in brief zviri kunzi tichiita because ndo matitori muma-Protestant church nanhasi vazhinji vedu saka matiudza dambudziko rekuti machechi aya akatanga kuri kuprotesta zvaiitwa nechechi yemadark ages ndizvozvoka ndobva auya pfungwa yavo donzo yaive theme moto vaiti Bible alone but zviri kuita kunge Kristu ari kuona dambudziko patiri isusu vatendi vacho kusanganisira nemachechi edai ingosamaraiza izvoda kuitwa verenga pedzisa kuverenga vhesi 4 5 na 6 pana zvakazarurwa 3 ipapo tobva tangoputira alright zvakazarurwa 3 verse 4 to 6 asi una mazita mashoma paSadhisi evanhu vasina kusvibisa nguo dzavo vachafamba neni vane nguo chena nokuti vakafanirwa nazvo unokunda uchapfekedzwa saizvozvo nguo chena handingatongodzime zita rake pabhuku youpenyu ndichapupura zita rake pamberi pababa vangu nepamberi pevatumwa vake une nzeve ngaanzwe zvinoreva mweya kukereke handiri kuona manje ukwati vakomana makarara makakotsira pepukai mukai handiti wazviona nekuti mabasa enyu haana kukwana ndobva zvanzi nemhaka yeanzi haana kukwana pane zvinorayirwa nebhaibheri zvisiri kuitwa nevatendi ndobva zvanzi tendeukai asiwo vachiti tikamira pabhaibheri ndobva zvanzi tendeukai kureva kuti umwe nemumwe ngaacherechedze nzira dzake dzekunamata nezvinorayirwa nebhaibheri aende kunogadzirisa pese panoda kugadziriswa siyanai nekupira wakafa nekuti wakafa havana chavanoziva chengetai sabata raMwari remusi wechinomwe wevhiki sezvinotaurwa mubhaibheri handiri kuona maexamples bhaibheri rinotaura pamusoro pekadyiro zvinofanira kudyiwa nevana vaMwari even panyaya yebaptism pastor chechi yemadark ages ndo yaingosasa tumvura
saka muchaona zvichiripo nanhasi pamaprotestant church kuti rubhabhatidzo rwemhando iro ndo rwakangotakurwa ndo ruchakangobatwa nanhasi, asi mubhaibheri handizvo zvirimo. Saka chiri kudiwa naMwari ndichikugadzirisa pese panoda kugadziriswa. Jesu obva anopedzisira achiti vanenge vazokunda handizvazvoona vachapfekedzwa saizvozvo nguo chena. Kupfeka nguo chena kuita se Zakaraya anoti iye zvakaipa zvedu zvinoita sekunge hanzu dzine tsvina. Saka kana munhu auya kuna Jesu anochinjirwa, zvitema zvake zvotorwa naJesu, ndiye achazozvirasa, opiwa kururama kwani? KwaKristu. Handizvazvoona. Saka zvoda kufanana nepana Isaya paya kunonzi kunyange zvivi zvenyu zvakatsuka sei ndichazviita semucheka muchena. That's right. Wokuuya iwewe ndiwe mutadzi wobvuma kuna Mwari. Mwari okuregerera, okupa kururama kwaJesu. Pawakurarama musimba iri raJesu uri kuita sekunge wapfekedzwa nguo chena. Wapfeka nguo chena. Ende nguo chena futi asi machira ezvino aiwa, asi kuti wanotenga hembe yewhite uye wakapfeka hembe yewhite kururama kwaKristu. Asi vanenge vazoponeswa vakurarama muupenyu husingapere naJesu vachapfekedzwa nguo chena. Ndo dzavanenge vakapfeka dzichapuwa vanhu naJesu, kwete dzekuti toti iwe itenga kuti ndo yandozoenda nayo kudenga. Aiwa, tichatozopiwa ipapo. Vateereri, tenge tiri muchidzidzo tichiri mubhuku razvakazarurwa, tanyanya kuona pfungwa pakereke paSadhisi inova period yemaprotestant churches yakatanga 1517 kusvikira kuna 1755. Jesu ataura mashoko ipapo, zvinhu zvaasiri kufara nazvo, chimiro chiri pakati pevatendi. Pastor Rhodes vachatipa phone number dzekuti mukaisa mameseji tinokupai mawhatsapp group links. Malinks aya mumagroup aya munotumirwa zvidzidzo every morning, zvidzidzo zvinobatsira kuti dzimwe nyaya dzakakurukurwa kumashure dzijeke kwamuri. Mufundisi ndokumbira kuti mupe vateereri phone number. Torai nhamba idzi tigobatana 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tigosangana muchikamu chinotevera. Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndi wikende mwimo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara zinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvikanyanza mananda aondichisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi moti ndinokutungamira.